Anganzukudioga. Kuribra Luta. Only we are to London, we are to Australia, we are to China, Kokunezi. Chakara kwa nem Bible, kuchaka ungo fakanyuka wanagazi, kuba kurubaga gala horas. Sumo zamana nambadi mikira, sakanga tingo rebga, angazi. She would achira merera varikumi, mazimbo, vanota kuchamba najo. Ungedu, tasala no kutam. Kuton dari kwa ne party non de juguta. Adia zivis. Just jambo bachi kuta. Only I got your temperature jura. Nandus juguta. Chicken in juguta. I gonna chicken nini, takuti. Juguta ini. Zimbabwe chiuta. Kana kuroora chaiko kwakunoura nezvihuta. School fees kubhadhara nezvihuta. Transport chaiyo local chiuta. Akuna zvongo chiita. Muzvi bondi coin takutoibvisa. Bondi coin atohidi. Chakuisa chiuta. Kwete bondi coin. Ozvikata zvizere zvakaita kupanduka kubva mudondo kuzogara muvanhu. Pana zonga lita zvondidi kune muzimba kune zvihuta kausatsoka chihuta kuda kuti zvigwere zvako zvose zvauna zvazvo zvapeki kudya chihuta wadya nyama wadya zvemushonga dzokuta pasi 7 in 1 multi in 1 mudidi zvaungambotita kupara mhosva chaiko nyaya ikasatonga pasina zvihuta nyaya yacho haiperi wotidi hapana zvaungatiita unotoripa nezvihuta kuita mhosva kuipa nezvihuta school fees kubhadhara nezvihuta mwana wechikoro achienda kuchikoro keno makare waisenga ari mambai kumangai iko zvino unomudi unosenga riri bepa rechihuta ko zvazara haichachekwi checho kuti pisi umwe noumwe chake kudya zvihuta kusvika zvihuta zvaenda pastrike zvanyora petition already ndakutenge kombi nezvihuta nokutengesa zvihuta togeti chaitira kubhadhara nezvihuta chemuhomwe chaicho kuti waipara mhosva unongori pachiri chihuta ende nyaya yacho inoperera ipapo nyika dzadzajaira kungodai kuzimbabwe yatumire kuchimamasoya zvakabayiwa majection import and exportation akusisina inina tension wangu takutoronga kita kambani yokutumira zvihuta zvacho kunze iko kwamunenge muri moti pawa mari dzenchicha tisina hapana zvaungatiita kunzvijira